Hello. Maspera say. And the Aleki. Mwana wamai ndinzwisiso wena ndiri kukweretoka mari shamwari ndokuzosera neFriday Friday chai 200 ndiani wanikakwerete kozi ndoda kuti mari ika svike palevel yandiri kuda chai ndikukumbirawo kakamari kadiki ufunge ndokudzorera neFriday chaiyo mari yako inenge yatopo ndinokupa shuwa. Okay, thank you very much. 200 shamwari. It's okay 150 it's okay ndozongo ona kuti ndongosheshekedza nchingodaro Friday please definitely under what circumstance. Thank you very much. Makasimbe. Makadie. Ende. Ndiripo. Vanonzi Amai Jilimba ndakavaoniwe. Varipo. Ndova ndiri kutotsvaga izvozvo. Vakakwereta 200 US yangu nanhasi vasati vandidzorera. Asikarigeni vaviri pana. Iwe ndatumwa mari yeschool fees nananhama manizozopuwa mari yeschool fees saka ndakutongovamirira. Warimo imo munga wabude. Amai Jilimba. Amai Jilimba. Amai Jilimba. Kuna mkomana wagarira chipa. Ainda siye andarayirwa namama zvichinzi uzoya kwaMai Jilimba kunokuwa kupe mari ndauda kubhadhira school fees ndapadhuze ndodonyora form for mama mari zauti mai manje anenge akutobiwa futi. School fees? Kuna mkoma mama winge. Can you imagine? Ndakapa 200 US dollars vakarega kundidzorera mari yangu inotobuda nasi. Apera ngoja mari yangu akatozotondifonera ndokupa mari yangu Friday. Sasa ndakavashaya anasanidzokeri. Nasi yangu ini vanondipa. Imagine, anti Friday. Ine ndikutavasungisa. Nasi yangu mari anobuda nasi inobuda. Amai Jilimba. Nasi yangu inobuda nasi. Amai Jilimba. Kondianiko. Mutoripo. Kuita ichocho. Ndochini. Ndikuda mari yangu. Iwe saka ndiani vangu kwatura ndori nemari yangu. Ndati ndikuda mari yangu. Ndakukweretesa 200 US ukanyepa kuti uchandidzorera nanhasa usati wandidzorera. Unoti vana vangu vanodyei, vanopfekei. Now tiri munguva yechikoro ndoda kubhadhara school fees ndoibhadhara nei? Chisa volume yako pasi titaurirane. Ndiro mari yangu Amai Jilimba. Inda musingagoni kutaurira nevamweni. Ipa mukafona mamaiti chi Friday nati chingani Sunday. Wandere makajamba. Ko mari Amai Jilimba. Wakati. Mirai titaurirane zvakanaka. Haikona zvenyu zvokupapara zvokupaparika like a crazy chicken. Mana ndatumwa weni. Mama wangu wabuda saka ndarayirwa nzanzi muzonipa mari yeschool fees ndoda kubhadhira chikoro. Iwa havatume iwewe. Havatume iwe uri mwana mudiki stereki pamari. Zvinongowabuda. Chimboenda ndichataura namai. Wazvinzwa? Unondotaura kuti mama tichataurirana sevanhu vakuru. Havatume mwana pachikwereti. Alright iwe. Uenda chifambire. Mari yangu Amai Jilimba. Taura zvakanaka kuti mari yakabatwa nebhengi. Saka kana musingadi kundinzwisisa inini. Handisuda kunzwa izvozvo. Ini ndikuda mari yangu nekuti pandakakukweretesa 200 wakati uchandidzorera nanhasi ausati wandidzorera chandavinga imari yangu. Sure Friday, Saturday, Sunday. Ngatizoka tine mari yangu nhasi. Pakadizvenu mama. Ndiripo hangu kumwana. Ndauya kuzotorawo mari yangu ndakauya nezuro ndikutsvaga ndikakushayai. Ndine dambudziko.
Mane dambudziko ripi mama? Ngwa ndakakudzai kuti ndoda kunohodha. Ndikatoya nezuro ndikakushayai. Mari ndakabatirwa mari mubhengi zvisingaiti. Makabatirwa mari kubhengi ko vana vangu vanodye moziva kuti handishandi, handina murume ndindoshanda. Chinzwaka iwe wanditi tinonamata tese. Iwe ungatadzi undimvisisawo nokuti tiri vanamati tinoita chinamato chedu chimwe chete. Saka chinzwa mwana iwe nhasi chimboenda ndokuona mangwanani. Hongu mama chitendero tochinzwisisa. But kana yanhau yechikwereti ini ndoda kutoishandisa mari mangwana. Because muri kungoti mangwana. Ndinongoramba ndichingouya chete. Musingandipe mari yacho. Rwendo runondokupa. Iwe uchingotenda chete. Chindizivai kuti chindudzai zuva rekuti ndinoya ndichitora mari yangu. Iwe uchingonzwisisa semunamati wangu. Ehe mama ndakukunzwisisa asi chindudzai zuva kuti ndoya rini. Ndoda kuziva dheti ndiudzei kuti mondifonera rini. Iwe rume wangu wandimonamata naye. Haundinyadziseka pane vanhu vese. Ndikunyadzisa tikwini ndosaka ndawati titaura. Imimi chindudzai kuti mukuya rini. Munondifonera rini. Iwe chii ndindokufonera. Munondifonera rini. Ai, vai, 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 vai,